Zvakadii mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita muchirongwa The Verdict is Yours, apo patinokuunzirai matare echivanhu kubva kumadzimambo akasiyana-siyana. Rangu zita ndinoitwa Kundaiwe kwaChitate. Mumasvondo mashoma apfuura takange tiri kushamba kwaChief BUSHU, uko kwaive nenyaya inoshatirisa zvikuru yemurume akabata mwana ane 14 years chibharo. Panguva mwana uyu aiyamwisa karusvava kane 6 months. Regai tipinde mudare tinzwe baba vemusikana vachipira nyaya yavo kuna mambo. Musikana uyu unoitwa kachirekwa ndinopa saka vana vedu vanoenda kuchikoro kuFumbuti. Kamusikana uyu 2021 ndopaakatanga form 1 paFumbuti. Zvadaro pane mukomana anogara pachipore akanga achidhiraivha makombi ekuenda kushamba ainzi Jasi ndiye akanyengedza mwana wangu ane 14 years. Ndobva aita mwana uyu akapamba pamiro. Patikaisa nyaya kusocial welfare nekumapurisa Jasi akabvatiza haana kuzowanika. Saka mapurisa akataura kuti haasi kuwanika munhu wenyu anokunzi akatoenda kuMozambique. So mwana uyu akazosununguka musi wa 17 May 7 May 2022. Saka zvadaro isusu ndobva tati mwana wedu kana mwana uyu ati kure kure toona kuti tinokwanisa kumudzosera kuchikoro. Saka zvakadaro muna 2022 imomo mwana uyu ane 6 months. Murume uyu akabva anyengeredza mwana uyu ndobva aita naye bonde risina kudzivirirwa. Baba abata pamuviri pekamwana uyu manje. Saka isisu tiri panguva yekuti mwana wedu ari underage asati akuti mwana uyu asvika pazera rokuroorwa. Murume tinogara naye muvhireji rimwe chete atosa mushauri wandiona mwana ari kusekondari musikana wofuti. Saka zvadaro manje isu saizvozvo nyaya iyi takazoibata isisu gore rakapera 2023 taendawo kunhamo kuHarare kuti mukoma wangu ashaika. Ndoba ndikazofonerwa kubva kumba nhumbi handina kumboiona aiyamisa mwana uyu. Nhumbi iyoyo handina kuiona. Tikazofonerwa kunzi mwana wenyu kunoko ane mwana. Saka totishamisa tiri kukwana kusvika tapedza nhamo patazova toona kusvika kuti mwana uyu akasununguka ega. Mwana uyu akabva mumwe mambo airara naye akaenda muimba maona kuti akurwadziwa. Akasununguka ega mwana wake akadambura akaenda kundoisa mwana akarara naye. Kuseni akuda kumumuka ndopa akaenda kunoisa mwana kuzere kudanza remombe bamuputira mai wake aputira zvakanaka kubva agadzira pokurara kuhasa mwana uya paharara. Saka isusu apo tiri kuHarare ndokubva tazonzwa manje nyaya yekuti pane murume aidarika ava vana vaenda kugadheni aimanikidzana nomumwe. Pane mumwe wake akasiyana naye. Saka vaimanikidzana kuti iwewe nhasi ndiuri kuenda kugadheni. Uye aiziva ndine mwana wangu ndobva aramba kuenda kugadheni. Saka wakazomanikidza kusvika mudiki uye akurirwa waenda kugadheni. Paakazodzoka ndopakasvika kunzwa kuti kune mwana ari kuchema kusati kuti angauya. Paakanzi mumwe wake hanje ndinonzwa uye akanga akutya waakuramba. Saka ndo pawakazoramba chimanikidzana uchienda mukoma wake ari pamberi. Saka achingosvika mukoma wake ndobva machira ndiye kumba kwavo. Ndopakati shama unopenga. Chii chavaita ichi? Ndopatikazofonerwa isusu tiri kuHarare tikasvika taona kuna mwana ne vana vake vairi. Uyo mwana ndakubatsirwa kasimba achiri pa-underage chete ari pa-15 years. No, anda kubatsirwa ndikushati nyaya isiya nomuno kushakwatiri mashapi weizvo nyaya unoiguma misi remombe dzake 8 is very evil. Very evil. Neimudhara haunyerereri. Ndakatoita inini makore mana changamire ndiri regional chairperson ndipinda paadara apa. Uyu ari secretary wangu. Leo chakaunyaya. Misi remombe dzake 8 unechichemeni
ndicheitawo zvinowanikwa kumwana naimi nayo varume zvinowanikwa nei ane chikune chimbo sotawabuda nyaya meizere yakauya ndeyekutanga una Mozambique iya inakweza itai muvhure yakauya doketi rakauya kuno asi takanyora kuyo tuchiba aure shamani aenda zvoona waenda kumutero asi kushanda nekutouno aunemazisemu aenda abvira kudhaya kunemombe ngani pay 3 months akubhadhara mombe 222 kati kamuti 8 anozoona kuti mise mombe 7 dzinokuchadya wangu mombe 3 months anoshanda ane zviguruguru zvida ndo pane mari yake akaita kuti anyengeredze mwana uyo achiishe mari chazvinokuchengeta akakuchengeta aya hatina zvatotombo obvisei ukubani ani ani uchimbochikupani mwana wako itachite mwana wako uri kuchipani mwana jaachite mwana haunyarerero amisira ise $50 mise $50 yapipe mwana swika vaenda kuma maintenance $50 per month apipe mwana swika vaenda maintenance ndoda kuionera zvibhadharwa tikaregedza nyika yedu makotsi anozoita zvavanoda anonozobvisa mari yekune vamwe vanohori asi vamwe vanobata muchibhozi kamwana kadika. This is a story which must be told. Inofa hakuna sokurutsika sezvahiyo tinoita mainterviews manyowani tibatsire mwana wayo abatsirikane kama ubatsirwa tibatsire iwewe kune varume vanoti timaindedi vakadzokera mashure anenge iwewe wadzokera mashure step po yakataura zvakawanda ndarwadziwa muzee samise mombe imwe chete manyowa mombe imwe chete mise 350 pamombe muzizamukuru chimina mwakambozviona icho zvona ngani kurara nemwana asadondora nodonizera kuvhute asadondora iwe unopengere ise mombe nembudzi pa 7 neplus mbudzi unoziva kukuru pane chikwa chida kutsvagwa ipano nyango yakaita mimba yokutiza uyo aitora futi saka ukazondaona chance kuti kana munhu ane mwana asina vhali asadaro vana vamwana sumuka uende izvozvo zvinochangamiri chokwadi dzinogona kunge ndo zviri mupfungwa dzake nekuti pakaita kunorekorwa adainzwa uyu mapurisa vakazoti pari kudiwa musikana wacho akanga aripo pakaberekwa mwana uyu mupurisa wakaita naye akati nyaya inoti kungoinyora zvedu asi haisina vhali nekuti munhu akapiwa kare mwana mazisema vachiita beba renyu isusu kunokuda nokuzvanya kupera kwemwedzi unono uno wati uno $50 ichiuya wakamira 3 months kubhadhara mombe mbiri atikusiye wotoudza vanhu vachipa matumbo ochiisa kwako tikaita utokumbira vasana vavause pavhure madhaka akubhadhara tinazvo tinazvo tipei vamwe wakaipa madhamu tika